House of Law yazouya yonyadzisa mainyati pamuchato wavo hanzi dress rakudiwa 4 o'clock kwakuvakweva kuti vandobvisa dress. Opedza paya ovapinza mumota oti vanotozviziva kuti 4 o'clock inofanira kuchaya vabvisa dress rangu. Guys, zvimwe zvacho unotosha kuti chiko kuonererwa here ko muchato wanga wangofambawo zvakanaka vaadvertisingwawo wani veHouse of Law but aiwa iko zvino chero neni dress ravo aiwa handiride zviri nani ndigadzirirwe newechijandukwa. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So guys, zvese zvafamba mushe mofela vanga variko nemudzimai wavo arikaluza weight zvakangonaka Madam Bosa vanga vachiroka a black outfit ukuwo mhosva mangozvionerawo guys. Tipo the trouble because I love her spirit. She's always there to support mama nababa top net pamwe chete mama Grey execute magic vese vanga variko guys. Zvese zvangofamba zvakanaka kuti wo Trevor Dongo anga aripo haimba songu ndo yaitaka kuti vaite first dance yavo. Guys, aimboziva kuti tichange tiri pano muzuva ranhasi ndiani ndazofarira keke aiwa tese tinongoziva kuti pane muchato wakaitwa recently asi keke redu iro aiwa tariona kuti riri malevels pamusoro. Mama Jilimba vanga varipo guys. Kumuchato kwafariwa levels akabata paya achisanganisa mabhiti vakomana vekugeza vedrip tafadzwa chidawa akamirira kuti anenge angonetsa Nyati family anoendwa naye kukempu. Pazongonetsa de mukomana bva angobata iyo House of Law iya nayo kukempu. Titende zvakare manager vabata basa rinoshamisa. Fresh Donzo naAtiperi vanga varipo vakomana munongovaziva kuti kana varipo vibe rinobva rangokwirira asi veHouse of Law ava ndo vatachiti dene tafadzwa chidawa avabata akaenda navo kukempu nekuti zvavazoita zvacho. So vari kuti according to their understanding the dress was supposed to be there kusvika na 4 o'clock. This second dress that the ones that designed it pamwe chete neoutfit yavanyati yemaskati asi vazongoshaya patience yekumirira dress since 4 o'clock yanga yadarika. Guys, vana vamacelebrity you are actually marketing your brand. Asi anyway tisati tapinda munyaya yedress katimbonzwai mashoko aMadam Boss kuNyati family. Hallelujah. Amen. Pamsoroi isuse ma celebrities. Zimbabwe. I want to carry kapakuzi ma socialites. Sisi naidi nilele. I want to be over the to the Tunataka ya kuzo support our fellow celebrities. Yes. Baba Nyati tinoti congratulations. Mwaliwe Ugare, ayendelele mberi, nebasa renyu, neneriji yenyu, ishiki kushika, murufu cha Aiperi. Zvinofadza zvikuru guys kuti Nyati family iri kutogara patafura iyo yakagadzirwa yamacelebrity emuZimbabwe. They are one of the famous brands right now as we speak but tinonyanyisa chazonyanyisa actually kushota vanhu ndechekuti kweiyo House of Law iyi yakauya yainvitewa nani anditi they said they are going to sell their product to the Nyati family. Nyati family in return they are going to advertise for them. Toshaya kuti patience dzacho dzazorana out papi so vanga vatonono kerwa nenguo yavo zvekutoti vatosvika pakufurusa muzukuru waSismeki vakatobva vatomanya kuzomusvodesa. Sei vachiri so unprofessional guys. Kudhomoka kusvika pasaizi yakadaro audaro wangu chii chakadaro chinenge ngozi kuti bhowa moti chiko icontent here tikutoshaya kana mashoko chaiwo haisi content kuda kunyadzisa munhu zuva rake rekufara. Kwaidi kudza MC kuti MC vana vavanyanyisa mani nedress rangu ndakuda kwenda nedress rangu rari chinyaya shandisa misire. The first dress was actually stunning. The second dress was not all that. Okay fine, you tried your best to design something. Wapedza ipapo ubva wauya woda kuitira ruzha nechidress ichoti naini ndo zvimwe zvaunotoona kutoti munhu anenge atori necrush navanyati because aiwa dai akarega nedress rake Nyati yaisatomboshaye vanomupa kwete zvaatiitira izvi.
manje anomawana sei kumakastoma nehunhu hwakaora kudai? Unenge uchitotya kuti ukanonoka kuchata unogona kungotori pakati pekupemberegwa wotosvika wotokururwa. Wei haaita aggression nayo yekuti atoita zvekushedzerai kuadhiresi rakutodiwa, vanhu vese vachimira vachiita kunge vanhu vekwanyati vasina kurongeka. No guys, we don't do that. Apedza papo ubata mainyati dhirezi, aita rekubata dhirezi ovakwekweredza navo ndokundovasiya vamota kati torai mapicture faster mutondiisawo neniwo muframe muchiziva kuti dhirezi rori mufanira kuribvisa. Dhiraivha vatovhunza kuti ko dhirezi todi kukanzi vari kutozviziva 4 o'clock vantoiziva arrangement iyoyo. The way she acted was not necessary at all, and I actually do not think kuti House of Flower belongs to her. No, andifungi because pfungwa yake haisi business lady at all. Haukururisi customer. Alright, masters apinda zvanga zvichingoonekwa nemunhu wese amenotowana ma1000 mangani muzuva ranhasi. Pane mari yanga ichiswa ku FNB zvamangoona. Ma celebrity vati they are going to match the amount of people that are watching the live. If people are 30,000 that were watching the live, vanga vachatoburitsa 30,000 iyoyo vosvitsa vanhu vekwanyati. Iwo ungarwadzwa ne 2 hours dzekunzi dress rangu overstay ne 2 hours. 2 hours. They were going to give you the money and you are going to make so much more. But aiwa musikana tongoshaya kana patience akabva atoradza kuti aiwa dzangu hadzimo. She's just a sales lady and not the business owner. Anga achitofunga kuti time yaenda ndoda kumhanya kunosiya dress kushopu ndimhanye kukombi kuenda kumba. Angotadza pakudaidzira zvichinzwikwa nevanhu vese. Dai ataura munzeve yamainyati hapana chaachakaipa. Kana dress ranga ropinda overtime kungosvika kuzevezera kuti aiwa guys handiti moziva kuti dress redu ndera 4 rapinda overtime saka takuribhadharisa dhora pa hour kana dhora pa 10 minutes zvichingoenda zvakadaro. Hafariri nyati family munhu ndewe rimwe divi riya risingataugwi mazita. Hakuna muridzi wekambani angadai pasache wedding ine publicity yakadaro. Confusion yatobva pakuya akapfeka mabvaru ku wedding ende muona kuti guys zvaitika paya papane ZBC panga pane mabrand ose ungafungira vana Madam Boss, vana Chipo the Trouble Causer, vana Jilimba, vana vana Honde, vana Ginimbi Light, vana Mofela. Ndiana ngasiko guys kunze kwewe vaya vasina mazita atisingatauri ndovoga akasongo ndovega vangu vasiko. Asi iwe unosvika uda kukonzeresa commotion aiwa asingati zvirege hedu guys. Asi muchato hapana zvaramba. She only wanted a wedding gown back as agreed and now she's being judged. It's amazing how people quickly turn on someone who's just trying to stand up for themselves. So ndeumwe wari kungotaura kuti vedu chivaregerirai amai vanga vachingoda hwavo dress ravo. Asi nyaya iripo ndeyekuti yes, you can choose to stand for yourself, but it was a live broadcast. So business rauraya nderani because it's bad publicity. Dai azevezera mainyati munzeve but iye abva ada kutouya achiratidza kuti aiwa ini nditori kambwa kemunhu chaiko zvino zvabva zvangofamba zvakanaka. House of Flower yabuda business guys. Vari kuchata togona kuplaga kune mamagauni asi zveHouse of Flower aiwa garai masiyana nazvo nekuti hauzodi kuti pamuchato wako papere paine drama rakadai. So anyway guys, ndo nyaya dzatinadzo muzuva ranhasi. Tangoti tingoita a quick analysis of what happened kwanyati. Hatizivi kuti kuCape Town uko zuva ravira zvakanaka here, vanhu vachiriko here, kune noise here iri kuitika because aiwa pakadai apa unogona kutongopinda mumachira nebhutsu sezvatangotaura hapana mazita. Good night guys, thank you so much for watching.